Kana tapakura mosubscribe. Ghetto Boys Visual. Mwana, ndiri kungobvunza, ko bet yamunenge muchingotamba everyday munowina here papa? Handisati ndakamboiona mari yacho ini. Ah, ndine maskiri angu, ndine maskiri angu. Uona, ini ndakangwara manje. Ndakangwara manje. Ndinoisa R1, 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 ndichingowina 1 cent, 1 cent, kusvika ndichitoenda kunopera gore ka ndine mari yakawanda muakaunti. Haa, mari iyo muchiisa R1 zveshuwa? Aiwa. Shuwa? Ndakangwara. Ha, zvinoita mari. Ah, ko ndeipi? Maswera sei? Aswera. Muri kubuda nekupiko musingangogare pamba? Aiwa baba, mune munofamba. Kurova marounds. Munofanira kumborestawo muchimbogara pamba apa kai. Ndosaka muchigara muchibatwa nematsotsi. Plus zvingodai nekudai, muziva kukumana apa ndasangana naTinashe Mugabe futi kamustreet. Ibest friend yangu, asaboziva ndi munhu akuti zine raini rese kuti Tinashe Mugabe. Tinashe Mugabe, utira Tinashe Mugabe maDNA testero. Iye anetsa iye. Ibest Sasa uyu. friend yangu, saka ndamupa phone number, ati ana para mangwana. Mangwana. Yamufuna ana para mangwana. Aiwa, ndiwo vanhu vacho. Achiuya panapa mangwana kuzoitei? Ayo, kuzondiona, ibest friend yangu. Tinashe Mugabe anetsa, anetsa, aparadza dzimba dzese. Maanongopinda mese anongosiya Aiwa. aparadza. Ah. Kana makutoda kuti auye pano, atosiya atiparadzanisa pano. Anoparadza. Tinashe Mugabe anetsa, baba mina, achiya paradza plus ah. Kuna my boy andanoparadza dzimba dzakaparara kudhara. Ifriend. Aiwa. Aparadza ipo. Ende mangwana pano anongouya pasina munhu because tese tarungana kuti mangwana tiri kuenda kuchechi. Aiwa, isusu kune bira kakumba, kumba kune bira kumusha, hapana kuchechi kwatiri kuenda. Aiwa, mangwana Haina mari. pasina, tiri kutofanira kuenda kuchechi. Ina handina mari. Munonzwa neni muno. Vakadzi. Undiudza kuti Vamweni munoona, munoona vamwe. vanouya pano anenge achidei? Vakadzi vanotora. Isikarungana tiri kuenda kuchechi. Achi anenge achida muno muchii? Akudei, akudei Tinashe Mugabe. Kuti mangwana tiri kuenda kuchechi. Ifriend yabamunini. Hazviite dzidzamisikani, munotaurirana pamafoni, kune vaInstagram. Arikuda kuvaona, arikuda kuvaona. Kutaurirana hazvibude. Pamwana ndati hazviite sei, hazvibude. Aiwa, Mangwana kuchechi. vanditereri. Mangwana Arikutouya panapa. Aiwa, munhu iye apedza dzimba dzevanhu. Ari kutouya. Aparadzanisa dzimba dzevanhu dzakawanda. Anoona. Kana makadzidza naye nguva. Bamini, shamwari yenyu ngaauye mangwana. Ngaauye mangwana. Ndiyari kurira padhorobha. Totamba nemasenyegule kutadza kuona uri kuvhunduka. Vakuvhunduka chatikwatara mune katurike. Achasvika, achauya pano. Ndozvatoda kutoona ka, ndozvatoda. Mangwana, mangwana makuseniseni ngauye. Ata na 10 o'clock. 10 o'clock. Anasvika pana. Dai akatosvika kuma 8. Anochiita nasi mangwana. Kwagara kune bira. Kwagara kune bira kuChinhoyi. Kuendwa kana pano pachitini, mese muri kuenda kuchechi. Kwari kuvhundukei? Makamuvengere Tinashe Mugabe. Ndikukuudza, Tinashe Mugabe apedza kuparadzanisa dzimba dzese. Mese maangopinda kuti gidhi, aparadzanisa, imba yaparara. Hakuna zvinhu zvakaita sika seizvozvo. Mangwana munhu wese anobuda pano achienda kuchechi. Haana, asi kuna kuparadza kwaaita, taura chokwadi. Ah. Aparadza papi? Vasiye, vasiye, vasiye. Shamwari yako, shamwari, mangwana kuseni chitomufonera izvezvizvi, chitomufonera izvezvizvi, auye patiri. Kana Pekurara paripo. subscribe. Anoona kuswera mana Ghetto tonde. Boys Visual zvazvinhu. Zvazvinhu. Ghetto Boys Visual zvazvinhu.